Sisi guys nasi ndiri kuno andizoti ndoti kwagutu kana ndoti kubhikita kana kuti ndoti kuchi ashandozancho kuti idivire kuhwirisha ndichazonatsa kuudzwa nabhudhi vangu nemudzimai wapo wacho kuti tiri kupi chaiko asi chandinoziva ndechekuti kunhu kuno kure ende kune makoronga nemakoronga after kuronga kuti ungochisvika kunoku nokwanisa kuti ndokwandinoti remote areas marginalized people ndokwandiri ikoko asi kuriwo zvakare pedo nekwedu kwatinobva kunova kumusha kwababa vangu namai angu vamanzvera ndokwandati aiwa why can we not also bless someone who is in need of the Shemarians help saka iko zvino izvi ndakuinda kuno musha ndo watichange tichita interview yedu une nhau yandanyanya kufambira kubva kuHarare saka matching tight kuti vangu takamboonana ini ndatobvisa maski angu nokwasa kumboda kuti honani handiti saka kuti vangu inini ndakakuzivai nekuda kwavamanzvera asi handina kukuzivai nhasika kuti ndizoziva kuti muriko but pamusha pendo pana asingazivi ndakakuzivai ndokunga 6-7 months ago tisati tatombozoti tichazoziva kuti tichasvika patorivi ndokuzokuona izve padungu ndokubva tambovhunzana zvatakavhunzana ndobva ndati handizivi kuti tichasvika rini asi kana tazouya ndichazokuudzai nekuti urongwa zvichaminda kupi kuchiredzi asi nhasi tasvika ndakufunga izvi kubva Harare kwese alright chingotiudzai kuti zita renyimi munonzani Efraim Ganyani kana kuti Efraim Muchairi ndo zita renyu rekuzvagwa kuno kwatiri kunonzi chii zita rako kwaZinhata woti kwaZinhata kuti kuvhinjeri tiri kwaZinhata alright pandana ndichiti kwaZinhata vamwe vanofunga kuti kwaZinhata kunhu kunorapwa vanhu kana kuti kweng'anga kana kwechii vatsanangurirei kuti kwaZinhata kwatiri kwinzvimbo yakadii kwaZinhata kwatiri kuruzevha inzvimbo yakamirira zita rechikoro chinonzi Zinhata saka kuno kumaruzevha alright uyu ndiye mudzimai wenyu uyu ikaona ndiye mudzimai wangu alright chimbotiudzai munonzani zita renyu inonzi Sabina Maoro sister Sabi alright inini kunoku nhau yandakanga ndahwa nababa vakati kune mwana uri kunoku mwana uyu haafambi haatauri haatogoni kuzviitira zvinhu asi imimi ndimi munganyatsa kutiudza zvizere pamusoro pemwana uyu tisati tamubudisa ndizvozvo mwana uyu wakasiyiwa nevabereki vake asiyiwa nevabereki vake takazama kuti tione kuti tingaisa kumbupi mwana takangozoramba tinaye pano mwana haoni mwana haatauri mwana chiremba chakagurwa makumbo mumo madhamu mokwasa kuti mwana uye panapa patiri kana kuti tisinoenda kwaye unogona kuuya unozumuka tinomusumudza touya naye alright ngati ngaasimudzwe kana kuti tinde pamwe parinane haazotsvake pano mosimudza moga hati tinoona vachimusumudza wakuno ndo kubedroom kitchen doko ikitchen hotpot Tindai. alright ukunobika mungayi vapo omatauri futi ndada kuti muhoro asi kunzwa anonzwa kunzwa chete ndozvoripo saka ndikamuti hesa nokwasanzwa kuti anzi chii haatozivi azivi alright chiita tindire pashe nayewo tokasa unogara kuchibhenji kwedu kudya ndaikumboza neutezve hana kutongo kuti moda kuti mukwanisa kwasa kudira akwadzivi saka chitisanangurai chii chakanyatsa kuti ndakambotanga ndahwa nhau nevabereki chimbotisanangurirai nekuti ndozva kuti uyu asi mwana wenyu wokwamakabereka iyo mwana wabhudhi venyu asi vakashayika nemudzimai wakashayika chimbotipai background iyoyo kuti muzopuwa mwana uyu mwana andakabva Harare baba vake vakanga vambotisuduruke pamusha wavo zvachose kutobva kutondogara ikoko makore nemakore uyu wakatwa wetatu tisingavazivi mwana vainda
tozonzwa kuti baba varwara vatofa musingatozivi kuti vari hati mukadzi ndiye waingova nemhuri yake ikoko naivo mukadzi baba vauya tikaviga asi musati maenda kuti baba waya ndava kuti mutsana because mane musha wamandiradza uri pazasi apapa muchiti ndo papa pari pamuti vakabhika vakarwara pekutanga vane vakadzi vatatu saka wokutanga wakafa wakashayika vana vava havasi pano havasi wepiri havapo futi wakashayika vana havasi pano wetatu mukadzi maisatomuziva vana maisavaziva tasingatovazivi then ndokubva kuti varwara vari harari ndokubva chitsanangura ipapo varwara ndobva zvadii varwara ndokubva vashayika ndokuiwanawo pano nemhuri ndopatakatoonera vana saka nekutiza kwavakanga vaita vamwe kuno vakazongodzokazve kuno rinda ravo rinotova pano riripo papo padhuze nepaimba pavapo ndopane rinda ravo vakauya ndokubva tatengetedza mukoma wedu ndokubva maiguru tatovati mama di kuchivaka chichiimbapo panyasi apo chenyuwo kuitira vana munonogara navo sei kuchirungu musina chipokutangira murume washayika maiguru vakati kune zvimari kuda zvakazvambobudabudawo kuda ikoko ndokutsanganisira mwana iyeye vanga vari vatatu maiguru kana maenda ikoko mobona muchindifonera muchindiudza kuti kwakamira sei kuti rizive kuti mhuri yakadi yakamira sei kana vakangoti ndainda zvainda maiguru vakazorwara ikoko varwara vakazoendwa navo kutraining fountain ndokwavakazonoshayikira asi vadero maiguru vaichinzi vachishayika vanoti vakangoti vana ngavasati nababa munini hakuna kwandingaisa vana ndakazamawo kuti panyaradzo tibatanidze nanasekuru kuti vana ava ndevedu tese zvatasiyirwa izvi imi mukatorawo mukomana ndikasarawo nechisikana kana kuti mukatora vaviri ndikasara 1 kana ndikatora vaviri zvine zvakanaka kuti tibatanidzane vanasekuru vakaramba kati patakatokwanisa kukurira pakatodii plus mbuya havadi havaoni kureva mbuya vakabereka mai vemwana womuzukuru wemwana vari kumusha kwemukadzi zvakanaka inotodini vatete ndo vakambotora mwana ashanzi yangu iri kuchipindako ndo vakatora ndokumbonogara naye mwedzi saka zvakanosvika ndokuvhiringana semwana wanga vasati vajaira obva vadzoka zvikanzi kuti ndoda kumboenda kuchitope kunonzi kudefe ndomboziya horodhey ino mwana kupi kuno kati zvakanaka vatete ndikagoramba mwana sei zvakadero vainda vatete havana kuzodzoka kutora mwana ini ndikati mai rumbi mukadzi wangu ona tatosongana nemiedzi mwana uyu tikatadza kuona kuti unochengeteka seika tisite tatoresa ngatimboona kuti chii chinoita tipe mwana uyu chikafu ambodya sezvo wanga akasakara paakabva kwavatete mukadzi ana kuite naruwa ndikachera akambochichuma mazuva okutanga akamboita manyoka zvinenge zviri nani kuti tione kuti unopika here pane zvaari mai vakatenda zvinizvo kuti todai taitirana sezvo tione mwana wakutokwanisawo kuti dzimwe namba akagara unenge achitamba ega kumuka utombogona kundozama kunozena ma achigara ari ega kati maita zvakanaka mai da kutenda zvinhu zvakadero takaramba takasimbisana seizvozvo kusvika vatete vavazouya panyaradzi yabhuti yavo kushayika ndikanzi ndandakatoregerera bhuti ndandakaregerera mwana uyu ndikati mazviona here vatete zvikanzi ndandakatomuregerera mwana watochinja uyu wakutoonekwa kuti munhu unoda kurarama ndati zvakanaka asi zvisinei isu marongera ndateta ndototi mai ndotopa mai vamwe mudzimai wangu ndambudziko inini ndakuti ndakumbogara nemwana kuno handichadzosi kupi chero vane kwako kuti munoda kukwanisa kumutora kuinda naye ke zvinombomira atione pane zvandoda kumbotiwo ndionewo ndiri naye kuno semwana seizvozvo zvakanaka zvikadini vatete havana kuita naro takaita nyaradzo tikapedza vakadzokera saka izvozvizvi pazofa mai vacho takauta tinonza kuona kuti mwana uyu unongoda chikafu chetu saka ndopatava naye ke zvino ndopaaviri mwana uyu nezuro raava narovo kubva ipapo chakauya chisiri chidoko zvokutoti ivava ndiri kutaura vamwe zhinji vachona mumwe akauya ari grade ani mumwe ari grade 3 ndizwo mukuru wachakaya grade 6 saka izvozvo wa grade form 2
Saka grade 67 form mane makore matatu munavo. Zvesene usika munokuchengeta 3 vabhuti venyu. Zvina kushata. Ko but chii chakaita kuti asanga nedambudziko rakadai? Isu hatina zvatinoziva kuti chii chakaitika. Asi ivo mai vacho pavakauya vachiviga murume vaiti wakaita makidneys. Ndo akamugurisa makumbo. Anzi makidneys akaita sei? Hatitozivi isu kwaya kutongovhunzavo uko kutoona kuti mwana kuti wakaita sei. Havana zvavakatirondedzera zvakakwana. Saka makadhi ekuchipatara hanangana mwambopuwa? Takapuwa mamwe acho patakaenda kuchipatara patakamboenda kuHarare naye achirwara. Zvakanzi makadhi acho haana kukwana asiwo yese. Igore ripi ranga arwara? 2000. 2021 izvozvi. 2019. 2019. Ndo paanga agwara. Pakatoita corona taitova naye takatozobva uko tototize corona. Totonzi chimboindai kumba. Wanga adzimbikana. Makumbo anga aora. Rakara zvimba rakubuda urwa. Saka takatofungidzira kuti urwa ruri mubhonzo, rubuda mubhonzo. Maona. Saka tobva tatsvaga mari ndokuenda naye kuHarare ikoko. Saka vatoziva, saka rakazongooma rega. Takapuwa mushonga nemapirisi acho. Ekuti zviome. Nokuti vakazomutarisa makumbo acho kuti zviri mumabhonzo here. Ndobva vaona kuti mabhonzo makanaka. Ringoriwo ronda rakadini? Rakadzimbirika. Saka ndorotorapa. Kana razoramba richirwadza mozodzoka naye tozoona kuti chii chiri kunetsa. Inga mukumuchengeta naye muri kumirira mwana wenyu. Watova mwana wenyu? Mwana wangu uyu. Handingakuti kudini. Nokuti chero diski racho totova naro kutorwa mabhonzo kwaakazonetwa. Diski rinovaikira kona uye kuti mamuchava kuti zvipfeko. Ndo zvinhu zvatinoti munoona izvi anofanira kugara akavhurwa chandochiita mupinda. Saka hatikwanisi kuzviwana zvinhu izvi. Hatikwanisi kuzviwana zvachose nekuti ita kuti chokwadi munhu unotoda kugara akadzirwa. Saka muchitoona nezvizvi ipapa totochira kuti musi unogona kutongoka ukangoita ndikuona apo panika ronda panotomboita zvimaronda. Saka inawo yekuti anenge achinda ameno anombokambaira haana chaanokwanisa kungogara nokuvata. Iko zvino akwanisa kuvata ega. Anyara kugara wovata, kana anyara kuvata womugara. Saka makatirena zvakanaka. Ane makore mangani? Izvozvi wane 8. Ane 8 yezero? Zvina kushata. Ko panhau saka painapukeni kairo riite totoisa madhende. Takaona kuti manapukeni chaiwoka panyaya dzesipo nokuwacha zvingatipa dambudziko. Saka dhende hariutori sipo yakawanda pakuwacha. Kana mobvarira matisheti mahembe? Tichimupfekedza. Plus haatogari nenyaya yekuti anokasira kubvaruka nenyaya yei. Nemanapukeni acho yetsvina nemadhende. Madhende ndo amukuti amukushandisa acho haakasiri kugara saka anokasira kusakara. Nemabhurugwa acho sandi munowacha. Muri kuita basa guru. Harigaimbo kutendera. Nangu handinangana ekirasi. I think ndogona kungonotorawo changu $10 chekuzombokusira iwe. Handina hangu yakawanda personally. Sindabatikana hangu kuti dadetaiwana mapamba kuda pamwe zvaiita nani mapamba. Kuti ndikamboenda kwanyika ndikangoona nyangu 1 paketi tisati aziva kuti vari kuonawo vachakubatsiraiwo nemapamba sei. Nekuti ndikutoona kuti madhende tinotoita zvokusunga netambo wakutamba neinetsvina yakakasadzoka ndokwanisa kutambidza baba kuti ndinoita kuona mapambazi kushoko kamaona ndinotengera haisi promise izvi zvatikuita ndinotenga
ndotenga wandokwanisa $10 yandapromisa yacho ndotenga mapambers acho handiti kana kune avo vari kuonawo zveshuwa hatina isi nhema mwana ndi kumuona zveshuwa akatoiswa ndofunga madhende because ari kuoneka kuti madhende magariro akaita saka kuda kuti mapambers ndofunga ndo chinhu chinandokuona chakakosha plus maybe newheelchair kuti vasaramba vachimusimudza uye ndofunga kuti asasvuka ati maona manje kutoparika uku ndokunozomudza futi kuzvimba kuya nekuti apeurwa nokuti pamwe ukamutsveta sepapa munenge uchitamba achishanyarika achidini tichitoona kutoti inguva yako yekutodini yokufara kuti uzongomuramba wakamumanikidza kudai hazviti pamakadhi dai mamakaziva kuti pamwe dambudziko rakaita kuti anga akadai chii saka kana dakana kuti chimwe chinhu kula anokwanisa kukuita saini here kuti hapana kungogara isi tinotongoziva kuti kana tichirya chikafu tikarya isu inofanira chero tikati gare totoziva kuti semwana nguva ine unofanirwa kuva unenge wakuda kurya wakuda mvura zvese utomufungira kutoziva kuti haiko zvinorya tikupa mvura ani amunwa utombomupawo chinoodya saka ndikabvunza kuti hakwasi kuziva kuti akuda kundoti zvazvibatsiri because haatozvizivi kana ndozvaanotova isusu plus madhende chetinonyanya kumachira inhau yekuti anosvura anomusvura saka kutongoti akangoti gare naro totobvisa totochinja parinongonyorova totochinja nokuti zinomusvura kutosuka chaiko samanje ndaunzwisa kuti pamunovata masi usiku hayande kuti anogona kunyorovesa achita weda munodii mune muchipota muchimuka muchinomuchinja usiku haiti weti ipapo handizivi kuti seiwo moraiti chero kunze kutoti achihwa mudumbu achiita manyoka ndo paanenge achiita usiku asi kana asina chaari kunzwa haiti usiku asi kuchingoidza wototangabe kana kuti kungomupa chikafu wotoita tsvina yake makutoziva pamunongomupira achingopedza kurya wakutoita tsvina yake motomuchinja mumupfekedzazve mukangomupa futi chimwe chikafu wotoita tsvina asi weti inongoitawo chero nguva yainenge yaikoita saka zvimwe zvatinokwanisa kutaura kuti kune avo vanenge vada kuzobatsirawo zvinhu zvakaita sekuti ndofunga zvinodziya kuhembe dzinodziyawo kana zviripo zvavanazvo apa panguva ino hatisi kushaya kuti zvitsva kana kuti zvichero zvatangowanda hatiti kuti mukamutarisa ndokototyira kuti ndi zvandaitotya chaiko chekuti zvipapapa kuti zvisanyanya kuparika izvi zvinozokuti zvino pamwe ini vashe vacho vanobisa kana vakaona kuti vakavaraidza vanhu vanobisa tinomboisa zvimasokisi pamwe wotobvisa zvacho wototsveta uraiti aiwa zvina kushata saka saziva hedu kuti pachikafu chero chetiri tangowana tinongopa anongodla hatisati tamboona chikafu chaanoramba wanongorya zvose unongodla kafu chanotodikanwa nerudo nacho asi atingi tofana kuti tikwanise kukumbira kumashemariyens kuti sekrismasi yatatasana nayo zvedu unfortunately andakwanisa kuzoita time yekuti ndinotarisa kuti mauche anotengeswa kupi uye achiita mari ndo dambudziko rakaitika kwandiri saka kana kune avo vanoda kuti shuwa mwana uyu uri kuno kuzasi kwazinata ndo moza kwandoti Facebook moiziva musati mamboishandisa zvokutoti pamwe dai maitozorionawa kuti ndiri kutarisa kunoka ndokuti handikura nhema even ukatika rufu dzimwe nguva undazokutozorwariri shoko kuti kwani kwakazoitika rufu makazviwa here ende dai zvaita kuti titiro ndeunganyango ndikada kutora vhidhio kubva pano pandisika kundosvika kumain road koka pane fambo like inonga 30 minutes kubva kumain road yacho andototi inoshandiswa nevanhu vachibva kwanyika kuinda kwazinhata kuvhunjeri pane mufambo zingamboiti ende rodhi yacho ndaichovati naimi lese ndikange ndanzi ndabatsigwawo nemashemariyens ava kuti tinge tine uche tinge tine mapampas emwana tinge tine zvinodziya kana kumvura kana ndichapakwasawo papinda iri pazvikoronga zviya ndo zvandaichivavhunza kuti ndichapapinda apa
waona manje ngozi zvikoro naona sezvakaoti one day kunoku kukaita sekuti like kuti semapadoki ava mapadoki ruzevha tikati fambi tichikwidza kudai tototanga kuona mapurasi anoenda kunosvika kuchikoro manje kuti kwazinata saka alright hazvina kushata I think ndo zvandokwanisa kukumbirawo kune vanhu but ini ndakazvimirira inini personally ndadonetawo mapambers angu andoreva kuti maybe ndichatsvaga 5 mapambers wo maybe oneka chigubhu kemafutawo ipapo kuti vange vachibatsirikanawo pamwe ndo zvandichaitawo personally pa$10 yangu ini personally noti kuti kudii ndo zvandakwanisa kutenda saka neko ndikada kukasira kuno kuekera yachoni azvibatsiri because mapamba zvacho nonogona kwanyika saka ndokozobatisa mama nababa nditi dai ndachikuti pedo stereki vedo yekuti kana ndichiti kunhu kwatiri kure nekwanyika ka handisi kuti hazvejokisika kunhu kwandiri kuno kwanyika kwandaitora live stream ndiri zero growth point ka kusvika kunoku tongoti futi zvakangova ne1 hour 30 minutes kuti ndisvike kuno saka handingambobudi izvozvi ndoenda kwanyika ndodzoka futi izvozvi unless ka ndatozoita negotiation kuti mangwana makusenseni ndoinda kwanyika nditi ndaenda kwanyika ndotenga zvinhu zviya patinodzoka kudai because pane ivo vanozodzoka kuzasi kunoku isi ndozana nekumusoro kutoenda kumba kuda ndotsaukana mama tokuya tokusiyirai handiti tetichicommunicata tokupa izvo zvenyu vanoona kuti zvechiwanda zvidhiliva handiti chido changu ndechekuti pamwe anga achiwanawo ucheya kunyanya ucheya because ari kuti achikura saka munozokwanisa musimudza here izvozvi chero kuti uinde kwazinhata naye wakamubereka ukarwara patova nenyaya yekuti usvike naye kwazinhata kuimisa pabhasikoro ndotsvaga ndandakatsvaga rekaita kuwachiraya maninga ndosunga ndoisa mastaff machira mukati chichira zvidoko chiroptop chiripi ichi chimbotiradza chiripo kada pana chiripo asi chakatotsemuka tione saka munombopota muchina naye futi kumachekapa vari kunakirwa anzwa vanhu vachiseka sikana matanonzani Kenias uripo hanzi moro mwanangu hanzi moro na sisi moros uripo uchira timakadi chiuchira mwanangu uchira oraiti noma munomisa umu isudedzei pedo moti momuisa chimboti paexample tonaoita ndotosungira hanzi mwakuda kuva mhorosa manje anenge achida chini kuti ndipei hecho kudiko kokudzungudza musoro kuti wokutsamwa kuti mandimhoroserei mandipei oraiti anenge akutoti chikafu chauya oraiti ngotsveta mukati momo umbodai kuitira kuti asazorwadziwa nemapambo echi seizvozvi tubhasikoro hora tazorisiya motoisa motosunga ekera makutoenda kwazinhata uchipata inoma chakanaka kura zvichadii ndopanonoredza manje kana asikachazokwani manje iyo akutoziva moti utobatira kutobatira tozota kuinda awajaira oraiti mubudisei ko zvimwe zvinhu zvamunoita ndezvipi like zvamunoita atojaira wake oraiti saka ndezvipi zvimwe like machallenges kana kuti zvinhu zvakakugomberei zvamunosangana nazvo zvakare tatava nyaya yechikafu katava nyaya yemunapikendi katava nyaya yekuti transport yekuti aende kwazinhata obviously katava nyaya yekuti hana kana ucheya yachoni
saka ndezvipi zvimwe madambudziko amunotaura kuti apanapa zvakangoomawo asi munokwanisa kutsvaga mazano ekuti zvinge zvichibudirika. Izvezvi atinoona kana katiriti kedu kati papo akazi kwakatiriti kokuti tingati mwana unoitirwa zvinhu zvakadai anoda kuti awanewo pakashambidzika paanogara chiwanawo kuitirawo zvinhu zvakadini nepekumusera kuti agare pakanaka wachigeza unosimugezesera paimini zvinotoinda kuseri koko kuteleti nedhishi redu tomugezesa tine saga redu towadza tomugadzika pasaga tomupukuta tomuzora mafuta tomupfekedza uya naye zvimwe ndezvipi zvati ngatiti muchiita kana kugadhe muchiita kana munodii saka unotaura pano unongoziva kuti tomusiya pamutamuvharira toinda kwetinoinda todzoka tichiri kungoona ari mumukicheni nomisa ukamisa mune moto unotamba kachimburumbuka saka tine tichitika kuti unogona kuzonodisa munomisa tambo mune makasunga pane dhenje racho hatipeneti tinoziva kuti chinobva akabaisa chipeni hamuisi chipeneti totia kuti kotikoti ndoba munomusiya zvekutopinda kudai saka wokunguruka achinda chero akasvika kwa asi kana apanenge ari musemendi mosiya jira towadza saga tione saga rachoni saka manje ari musvuri saga kungogara kusimudza unotogona kutobva ipapo pati kusimudza kwakaita yekera kwakusi kutonogwa here makumbo pasi ndo paanenge kutonogwa sorry oraiti motodaiwo swera aripo zvake ipapo asi unogona kutobva achitenderera ndiona sekuti zvofunga pane zvinokanganisa makumbo zvinenga zvichiva kuda zvinovava vanhu kuda nemakore operation yagara kana kukaita makore ine zvainenge ichiita kwenya kudai saka soti saga ndori kumuvava izvo vari kusimudza kana ndozvaanotoita chero zvatati panzani tangachigodaiwo so saka pane zvinenge mheno kuda pane zvine zvichiitika saka tinonga tichipota tichimbopuhwa maparasiti kuchipatara nekuti hamuzivi kuti chaanonzwa chii saka vanogona kukupai vomboti munopota mechingomupa kuti pamwe unogona kurwadziwa ima hamuzivi kuti ari kurwadziwa nei oraiti kana paine vamwe wotambawo nevamwe anenge achitotamba pane chisikana changu chidoko chiri pale chiri grade 4 ichochochero kubereka uko kwaanondodzidzisa ndokwaanonyora ari musikana achitambaaita naye zvakanaka kana kurwizi unogona kutobereka kuita naye achitotamba ikoko wozodzoka naye asanda pedu nerwizi achitamba naye saka right ndapi mashoko ekupesa mungapasakura kutaura kuruzhinji rwezimbabwe rikukuonai right now pane zvamunoda zvishumi pane zvimwewo zvamuri kushunga kana kuatenda chakunotandira nyange musati mawana chungu inini ndichitaura ndakazvimirira shuwa maonero andinoita imimi ndinoda kukutenda ini basa renyu ramaita nokuti hapana kana munhu angambowane kamwe karubatsiro kanga kandichiti ndachikoti kuda ndichangochembera naye ndakadai saka kutotenda kwandinoita nezvinhu zvamaita izvi eno zvaigona kuti zvichitike neniwo ndinenge ndakuzivawo kuti mwana wangu uya waya ndakachengetedza ike zvino zokwadi zvinondiomera chero kuti ndiwani mari yechigayo handisevenzi handidini kana kuti ndiodini kuti ndingamuitirawo zvakanaka shuwa handina ini ndotorarama nemungadheni mangu norima zvimuriwo zvangu vakawanawo dhora rekuchigayo veinda saka mama akaona ndakangoti zokwadi ndo panenya mwana handina kana mubatsiro wandandikwanisa asi kuti mwana ndinomuda kuti mwana ave yawo maoko angu ndinotomunda ndiye mwana wangu iyeyi
akuchina vamwe babazi ndini ndiripo saka ndinotovawo nechishiro chokuti enozo izvo zvamunoronga izvozvo vanhu vatibatsirevo ndiwanewo zvinokodzera pamwana uyu nokuti haini handi toti eno vana vanga varipo vachona maitovaona vasikana vachona chatova chimhandara imwe chatova chikomana chatoti kure chinoteverwa nouyu Martha taurai tinzwi. Ndinongotiwo zvangu hatina hangu zvakawanda zvendinotaura asi kuti nne ndichingoda zvinhuwo zvinongondibatsirawo pakuti ndione kuti kuchengeta kuti angokurawo plus nanchiti haakwanisi here kuti aende kuchikoro. Ndozvezvimwe izvozvo zvatoda kuti tinge tichizobvunzwawo kune avo vanoziva kuti nekuti ndamuona mwana anoita zvokuverenga mabrews zvokubata saka handizozivi kuti zvinofamba sei ipapo. Ini hangu nekuti pamwe takatotsikirira chimwe chipo chake chiri paari nokuti hapana zvimwe zvetinokwanisa kumudzidzisa kuti aite hapana kana zvetinongogona ndi zvezvokuti agone kudya sadza agone kugara agone kuvata hapana chimwe chetinokwanisa kuti adzidze nokuti chero kuti ataure kuti ari kuda kuita kugono kutori nevamwe vanodziva vanozvigona kuti kumudzidzisa kuti ape masaini iwawo asi handizvigoni. Saka guys asi tichiri ipapo bhudhi vangu namai guruda kuti ini handingapromisi zvinhu zvokuti ndichakuvigirai uche ndichakuvigirai chikafu nekuti hatizivi vanhu vachatibatsira. Ini hangu ndingoti ndini ndiri kupai chakati ndo chandakwanisa kuita asi hatingazorongeri mbudu dzevanhu. Tichiri ipapo zvakare tichabvunzwawo vamwewo kuti patichamboitawo malives kuti zvinofambawo sei kuti vanga vachikwanisa kuti pamwe chikoro kwacho zvichinzi aindeko hatizivi. Inino handitoziviwo personally saka ndichatoitawo research ndokubatsiraiwo kutsvaka seni ndiriwo paindaneti imiwo pamwe hamunawo indaneti ndikaona zvandowanawo ndichibva pane nhamba ndichatora dzose ndichingokutiwo kana pane zvandinodaudzwawo nevamwe vanozivawo nokuti kana pari paindaneti vanhu vakawanda vari mabasa akasiyana siyana saka kune mwana agana achigona basa iroro kutoti inda kwakati inda kwakati inda kwakati unovabvunzawo regista kwatoita sei. Saka ndozvezvimwe izvozvo pamwe zvandichakuitirai on your behalf ndochange riri basawo rangu asi kuti ndizive kuti pamwe tichaona uche kuti tichaishayiwa ndikareva nhema takutonamata nezita raJesu kuti dai Mwari vatikomborerawo vanhu vadii vachibasa kutenga uche takwanisa kubatsirika tadi tawana mabhambazi takwanisawo kuwanawo vane ruzivo kuti aende kuchikoro kwacho ndothingi zvandingakwanisa kutaura kuti ndo prayer yangu. Zvimwe zvizhinji zvokuva kuti awane pekugezera pakanaka kuti aite sei ndingada kureva nhema handikwanisi kupromisa kuti ramangwana saka zvatichawana ndo zvatichauya nazvo ende ndo munamato weduwo iwoyo kuti tiwanewo zvimwe zvinhu zvokuti pabatsirikare pamwana apa. Saka tinotenda ndonasa kuti ndo mashoko angu ekupedzisira mukati mevhidhiyo yangu inoi tichingoti daiwo pawana vadostrechawo maoko avo vatatibatsira nani nabhuti vangu ndoti nasekuru vangu ndondoda kuti isekuru makagara ipapo saka I think ndizvozvo kwaZinhata ndofunga kana tiri panapa ndofunga kusoko kune makoma here ndikoka hakuno kure handidi kurera nhemba like kana ndichitoti kure haisi joko kure saka ndosaka nandichifunga kuti saka pachafamba sei kutekera ende I think ndofunga kana ndakubatanidza zvinhu kuna avo vanenge vada kuzostrecha kuti toda kuvapa zvakati toda kuvapa zvakati mind you uyu ndiye mwana wayo kana pane vanangoda zvidhirezi vasikana musikana ndichisisa vakomana chete vese musikana ndiye saka kutera mukomana koya mune zvikana zvisikana zvisikana saka napane anenge ada ngobvisawo ngovatiwo vablesewewo nezvisikana zviviri izvozvi zvidokowo grade chi negrade chi form 2 negrade 4 form 2 negrade 4 nechikomana zvakare chero zvamunazvo isati chari kuti zvinowanga zvichi munokwanisa ngozodibata pa0787872285 saka kuti kuti kana ndouya ka ndongosadza vherisa nazvo zvinhu zvose ndoya nazvo ka1 kutiwo Christmas inge ichitambwawo zvakanaka saka I think ndo zvandichange ndichizoti ndinamatirewo pache zvangu nemiwo muchinamata ko apa pakiche ndeani ndanga iri yambuya weri yambuya oraiti
kushata. Saka muvhidhiyo yedu ino yathiki ndo zvese zvatakatava nazvo chakubatira zvakare pachikamu chinotevera. Bye. Wombera. Uchira mwanangu. Uchira. Mese mauchirei. Uchira.